makoto. Zirimwe chititi kushara undi moyo kumakoto. Zirimwe chititi kushara undi moyo kumakoto. Kushara undi moyo kumakoto. Ziri moyo umwe wangu limezuva uchandivenga. Ziri moyo kwenya randa kunza amara ndivava. Regedi patango simu zile sizuka pataka siraka yalinda didimbo. Right. Nasuna pana pandati ndite ndingota flashback ndokodzokorera kumashure kutite ka recap anditi pataka siraka sondra pfura nekudaro ka Regedi mbonzo pana paka mushakabvu akimu airidza besi ekwalina didembo ka achitipawo mashoko. Inini strangu ndinonzi Shepard Hakim. Ndakapinda muBarra Express mugore ra 1991 ndo pandakatanga kuzivana na mukoma Leonard Dembo. Vakomana vaibatana Leonard Dembo vakatadza kunzwanana ndobva avamisa muna 1991. Saka isusu ndo patikazopindawo takaona kune munhu anonzi Kidson Madzorera ndiye anga asara pavakomana vese vavapa. Kidson Madzorera anoridza madrums nemabacking vocals. Saka kwakauya inini na Innocent Mijintu anoridza rhythm guitar. Kuzoti anonzi Crispin Zimbiru anoita mabacking vocals. Saka album inonzi vaishanda album inonzi Chitekete muna 91. Album iyi vanga vatopedza kuirekoda vangapedza kuisa ma-instruments vada kuisa ma-vocals ndobva vaita problem nevakomana vavaibata navo. Saka vakazotsvaga sawira wavo wepedyo anonzi Michel Jambo wekuMarunga Brothers. Na Michel Jambo vainzwanana vanga vari tsika nditsike vanga vari madzisawira akanyanyisisa vaiwirirana. Makateerera paalbum inonzi Chitekete pane song inonzi Tamba Yako Nditambe Yangu nemwe inonzi Chinyemo. Michel Jambo makateerera ipapa voice rake pama-album pama-songs maviri ipapa iwaya voice rake riripo.
mapanzo akapo zviri kutaurwa nemunhu akashaya kare akaenda kare kunzi Michel Jambo yanga iri tsika nditsikewo yaLeonard Dembo. Right, hanzi pane masongs akaficha aLeonard Dembo akafichwa naiye ka Michel Jambo pataurwa gambo kanonzi Chinyemu kanooneka pana Chitekete. Timbokanzwa akaita manje sezvo ndakanga ndichiwirira naye Leonard Dembo. Ini ndini ndakatanga kuficha paalbum rake paakarekodha Chitekete zviri kunge aparadzana nevakomana veBarura Express vamwe vacho vakanga vaenda asara ari ega. Ndo paakanditi ainditi mukwasha maramedzo vataita kuti aifamba tese naDembo tega tese kuarea kunoku Dembo aigara ku1 uku indigara ku3 saka nguva nenguva tega titese saka ndapakazoti no kwasha ndine recording ndopesa kuisa vocals kaita album nevakomana basa vakomana vamwe vakadii zvavo tangusana vaviri zvavo asi vamwe no Chitekete ndakati handida kuvepo ipapo munokuita ningiri nenyu ndichiteerera kuti zvifamba sei zvishova bva taenda kudrama kuya ndobva tatanga akutoimba ari mustudio achiimba saka ini ndakagara chiteerera ndobva ndamuti pane pandiri kunzwa pari kusaririra zvakanzi ayo imi kana pane zvamene manzwa inguva yakuita sei muime zvamuri kunzwa izvozvo pandiri hana problem nazvo ndakati alright. Saka pana Chinyemu paya aiwa pana Chitekete chii chamakaita pana Chitekete pake zvaiso muye pana Chitekete handina izwi ndakaisa ipapo asi mamwe matracks aripo mamwe 3 aya handi Chitekete nemasongs 4 mamwe masongs 3 esi aya pane voice rangu ipapo. Right, sepapi yekutanga pane yandinoti yaiti izvo vana vangu vanoda kuvhara kana ndauya nenyama kuti vaseve mutu ini ndora moyo. Saka aingosiya pakadaro ndibva ndaona kuti pari kusara pagap cup ndakati no apa padaura kuti padairwe apo pakuti ini ndora moyo ndoti usaore moyo nekuti aitoti ndakuora moyo ini ndakati aiwaka haure moyo ndopandakazoti usaore moyo ndobva ndati kokupesisa kwekuti ndakati shinga moyo chizukuru changu ndiri sekuru wako ndichakupa chete kupesisa kwekwe ndichedza kumushingisa kuti usaore moyo ndimwe chandakaita mabacking vocals iyoyo. mapanzo pakaficha uye ka Michel Jambo panga achitaura pa kuti ndio paakaficha mapanzo awo pemwe. Right, pamwe pacho imwe futi ndakazita mabacking vocals ndiye kuti sapedze nguva ushamwari taura nezvangu zvako uchazvironga riniko iwe ndimwe chifuti iyoyo. Papi makataura papi makaisa voice rinyi papi pana Chinyemu ipapo kuti sapedze nguva makayavhusira ndakapinda papi ipapo iwo kuti sapedze nguva ushamwari kutaura nezvangu zvako uchazvironga riniko iwe ivoice rangu ndakaisa iroro kwese kwabva achitaura achimba nyaya yake uku ndibva ndazokwesa voice iroro uku. Right, pamwe pacho
Adaizorekodha waini manje ndivana indakana zvotomudedza kati tizvara mutoti muidese muise mazwi apa pane semu yangu iyi kaza haya pana vamuipa tibva angoisawo mazwi zvaakafunga hana muzoita zvakaitaiwo akangoipa zvaakafungira kuti ndo zvinofitana nezviri pasonge ndobva aita saizvozvo. Iye akaita papi? Akaita ndavarananiko pasina anodida ndingavara seiko pasina anodida rudo rudoka rudo runokosha. Munozoti ndiani airowa besi pamarunga brothers apa mushakabvu adhima akasenga ndiye aizvidigira besi papaka pane kambo kanonzi rudo runokosha Michel Jambo paifamba ka nemarunga brothers right pana peshi akaisaidzwa kuti chiko zviya anzi pakubuda asi zviripo unozviziva zviripo saka akaisa mazwi maviri pamasongs angu maviri wayo rudo runokosha napeshi. Zakalera tidempo hapa. Andichaitizve. A golden face. Ndachamanani. Muri unona kaugara mundiro chokwadi. Dembo chachiri chiwepu. Baba, nasu unomukadai musina kutiitira shandiza maita idzi. Chokwadi muzvikuru unoziva. Vakuru vanotaura nzvimbo dzavo hazvizvizwe. No, mbuya, no. At 2011 ndongo palitapa munanisha driver raps na gamba rembanzi takabata isisuka ya baba mogeni norondo yacho ini right. Michel Jambo nekuburidza mukuwirirana kwavo ikoko haana kuperera ipapo akazomborowa nziyo dzadembo makopirati paana ndini uyo imbopanzoka ipapo chingobva ipapo ndobva ndasvika kumba kweshamwari yangu mushakabholena ndidembo zvakanzi wauya kankwasha ndauya baba zvakanzi ko zvanetsa zviko ndakati nauka iyaya ndakambokupirai paipai ka zvino ndanditika munongo dzimiwo ka munogona kuti semuhombeka dembo haana kumboita naro shamwari ndobva taperekedzana ndobva taenda paipai tasvika paipai indobva ndasara ndakamira pakabhiriji pangu paya ndobva afumba zvishomanana asvika paipai haana kuda kutaura zvakawanda wena zvakaita ipapo dembo izvo zvaakaita ipapo donzwa
musakangananga kutumira link kuti mukwanisa kupita kwaMechano FM channel kam muchizvoonera zvirimo imomo dancing competitions arimo muzvakare 0712393852 amusakangananga na quarter to 12 ndichakupai ndichaukandireka akambo zvikandwa dance kari mucompetition yedu kam amongorekodha ka 30 seconds mobva matumira 0712393852 ipapo mokwanisa kuzviwinira ka mari nehampa panenge pakaipa Kamu kusvika wina kubva rudo wako ndiramba wina ndakati hambino rega zviende rudo wandiramba iwe kaniwe rudo kanienda zvako hanziko Jambo uyo mazwano ndiye umwe nyanzvi chaiyo zvajeka chose hurukuro yenyu apo aripiko ari South Africa Jambo iko zvinhu ari South Africa anditika asanopota akachiuya achidaida achibuya achiputa achiuya achienda achibuda Jambo anopota achienda achiuya asi ari kumboshanda hake mbobata ari panyika yeSouth Africa ipapo right. Munhu akatanga kufamba naJona Moyo and afamba utangana na Dembo asati asumuka ndi Jona Moyo anditika vachitomboitawo mashows vari pamwe chete rekati nze mukoma Jona Moyo vachipa uchapupu wao Lena Dembo avine zvokuti kana Lena Dembo tofunga ideve character yake chero zviya zvokuti ava mukandiri maranga asingadi anogona kuvharira show izvozvo akambozviita kuchitungwisa vanhu varamba vachimukandira mari achiramba nekuti mukutora mapictures ari pastage anga asingadi saka vakambomudaro vanhu akamba atoudza mukomana pakati vakadzosera vanhu mari dzavo tichadi show ikatovharwa kwachenga wose saka kazhinji vamuite pane zvino isu pachivanhu chedu munhu angangoti musandikandira mari pastage asina chikonzero chake anenge anacho iye but aunga wazobvunza munhu kuti uzvi chero mavidheos anga asingadi kutora chaaitoramba kuti vegrama akadambomanidza atora angozotorwa yake my hands manager so mamwe ese airamba kutora mavidheos achiti handidi aitaura hake chokwadi kuti ko chero ndikatora mavidheo chemukainterview anga asingaifariri futi aigona kuti handidi interview ini ndongotengesa chero pasina interview aitengesawo zvosho pasina chero munhu ainge ine chipo chakewo chaive extraordinary Manzava kura mwana kuti vanhu munikandira masiye munikandira mari pastage saka ndina nchadi show yacho dzorera vanhu mari dzawo tibva tangoenda edu padheni amanaka paradza imesa angazviite izvozvo angadzorera vanhu mari amune shuwe mimi kana Golf Makina angadzorera vanhu mari Josephat Sovanje kudzorera vanhu mari mashaku wake ini mushando wandakatanga kushanda naye ndi Lena Dembo kuti nguva iyoyo yanga asina ma instruments akakwana saka
ndindave nemainstruments saka takatenderana kuti tofamba tichiita mashows throughout Zimbabwe tichifadza vanhu saizvozvo. Saka ndiwo ndakatanga naye ndofunga takaita gore rese tichidaro. Mazuva aya asati abudisa chitekete, asati anyatsokwira zvakanyanyisa, ndomazuva atakatanga naye. Vanhu vamwe vakunyanya vakutanga kumugamuchira zvakanyanyisa nokuti taifambawo naye isu taizikamwawo zvanga zvakadarika iye panguva yacho iyoyo. Saka ndo matangiro atakaita. Chaingozonetsa naLeonard Dembo ndechokutotiko ainonoka kuuya kubasa. Vakomana vake taifamba navo vari munhikiri mumota yandaiva taifamba nayo isusu. Iye aizotevera nemwe mota yanga nayo panguva yacho iyoyo. But chainetsa panechokutotiko togona kuenda pashow. Wasvika pashow paya taridza ngoti togona kusvika kuti yakuda unopera asati asvika. Panotanga kunetsa ko Leonard Wamata aripo paposta aripi toti Leonard aripo anenge atononoka kuya svikanzi mutinyepera muda ngotora mari dzedu imi. Isi topedzisira tati totora gupu rake reya toti ava vakomana ake ngavaridze. Votanga kuridza manje vakutonzwisa kuti shuwa iye Leonard anonoka. Saka kufamba nako manje zvaitibatsira pakutiko zvisanyanya kutiremera kana zvinhu zvadi zvauma nokuti kana wataura hazvamhosva kuti une mbiri yakaita sei but mukataura kuvanhu kutiko magrupu akadai achazoridzwa vanoida kuona vanhu vachi nokuti kune mumwe anogona kupindira Leonard Dembo asapindira iwewe, kune mumwe anenge apindira weini asapindira Leonard Dembo. Saka apa vanhu vanowandisa kudarika zvavaiita pakutanga tisitiritega kuti ari egawo. Saka ndo zvaiitika zvacho sepatakaenda kuzvishavani tairidza kustadium. Chazvakaitika ndezvokuti iko anga aripo takamusiya kuno Mashava zvakanaka isi tichienda kunikikiri achiti anotevera. Saka akazotevera usiku ipapo tairidza isu taiva futi nauyu Andy Brown anga aripo pashow taiva tatu, ini Andy Brown naLeonard Dembo. Saka Andy Brown akaridza apedza isi tikaridza tikapedza iye Leonard Dembo apo vanhu vatanga kunetsa ko Leonard aripi. Iye akatozosvika manje kwatosara kuti 1 hour kuti show iperi ndopakatauna vhomu nasvika kati akuiwenda vasvika mukoma zvaitika zvakudai so mota yangu yarova bharabhara. Zvino zvarova bharabhara wazodii zvikanzi haina kunyangofa yanga ichingofamba kati wadi kuuya nguva yacho svika ndasodzokera manje kunotanga ndanoivhiya ukompoti nyama yacho itoye mubhuti izvozviro. Saka kunonzi kumukopa kwati kumukopa kumbizo stadium uko zvakaita ndozvokutiko tairidza mustadium vanhu vazara zvokuzara zviya isi taridza 3 hours zedu dzakwana iye apinda ndokuridza 1 hour kuti ndapedza imi svikaikana vanhu panyaya yemainstruments ayo aiwa mainstruments ake hasi ake ndedera ngwenayo. Saka iye ndianoda kusotiwa chete iye nandemunga asotwe. Saka ndakazopinda naye mota make ndikatiza naye chipinda mulocation kuti asadi. zvakaoma titika vakari madhara yaya ndiko majona moya vedera ngwena vavanzwa kava vachingonotaura pamwe. Right. Vamakwira miti vanotendawo zvakare Dembo kumutenda kuti anza anenge aizivawo zvaiita. Ndakamboenda Lucky vasati afa naLeonard Dembo South Africa. Akabvunzwa sozikanzi Lucky, how many goats do you have now? She goes, I don't know, I counted them last year, but they were about 5,000. I don't know by now. Goats? Yes. Ini kuti ndanga kukwira ndege, it was because of Leonard. Kutanga kukwira ndege kuenda South Africa, it was because of Leonard. Manzo hapo ka kunyatso kutenda kuti aiwa zvechokwadi kuti ndinyatso kukwira ndege ndiLeonard Dembo akakonzeresa izvozvo kureva kuti dai pasina Leonard Dembo dai risina kumbojeka kwandiri. Aiwa ndinotenda chose
Munoziziva here kuti anzi Mudhara akamboramwa cheki Leonard Dembo. Kuramwa cheki chakuti haiwa inini handisi kuda mari. Mana unongaramwe mari zvinobuda here izvozvo. Asi Leonard Dembo akatomboiramwa. Ndo zvaanga ariwo izvozvo. Hapana zvamaikukwanisa kumuitawo. Ndo wangori uno hwakewo hanzi akairamwa cheki. Right. Regai tipfuurire mberi panapa timbonzwa isisuka kuti kunotaurwa kunzizo song inonzi Mazano iya. Hanzi yakatengesa kudarika chitekete. Shuwa here. You know what? Ndindakalakisa imba yekuregister number 1 Vickers Road. My invoice ndinawo. Leonard Dembo. Yeah. Ndindakatengera Leonard Cressida. He is the first musician kufamba nemota yakanaka muno muZimbabwe. Cressida yake akaitenga 25,000 motikari ye. Yakafira na Mudhara Nyagumbo ye. Right. Achiroja kundakatenga imba ku Unit N. Isi vanhu avanyatsoziva chitekete. It didn't do much money than Mazano. Time hiyo chitekete aipiwa 12.5%. Mazano ndini ndakabvisira Leonard kugrama achienda ku RTP. Kana makamadze. Why? Because of the percentage ya IPO. Yange shoma. Then I said no. Kana mchiri kumuda pay him 22 or 18. Vakavada I know you can go anywhere where you want. Ivo manje vakafunguza kuti inini ndiri stupid than zvakatopusa kudarika Leonard. Inini ndakangwara manje. Ndamti okay fine. Tikaenda kuna Ralph Murungu yao. Tatamutaura zvakanzi I know it's okay. We am record. Tata recorda Mazano. You know why? Pawakataura ka ndakati no if I go there I will collect him. Aina kutengeswa stereki in the sense yekuti rhythm yakanga iripo paitakatanga kurekodwa na Steve Oskili Murungu akanga asingazive beat yedu Sungura rhythm yake yakanga isingabude akanga ane studio pane JNDF Johnson Fresher kuna fourth uko yanga iri pasi ndo patikaendeswa na Ralph zvikanzienda ikoko because vai varungu zvikanzienda muno record. So the first 30,000 copies dzakaprintwa pana Mazano they were not very good. People they didn't know. Tikavatazoshedza mondore yeZimbabwe Bothwell na Timon ndo vakazoita futi ridhani yakunorekodherwa ikoko manje ndo paikazobuda manje ya number 1. Ende imimi makanyatsokunzwa kuti agitari no it was a poor quality gitari roda mundo inini manje kana uchiridza pa stage ukaridza off key ndotoziva kuti apa ariza serious. I'm very good kumagitari. Tikavatazoshedza mondoro manje Bothwell ndiye akazoya waita ndo paikabuda manje. Saka vanhu avanyatsoziva the trick behind it. Chitekete yakaita mari but haina kureza mari ifanike yaMazano because of the percentage. Ukuti anda kubhadharwa 22. Saka mukora imi kuti Mazano. Yes. Ndiyo yakaita mari. Yakavaka imba iyo. Yakavaka ndini because I was responsible now for on Renard. Ndiyo yakavaka imba iyo. Mari yaMazano ndiyo yakavaka imba. Yes. Ndakatangisa kuvakisa cottage ye. Vakomana vangu kubaza vaitoswera vari kuvachipenda ikabva yapera. Then they moved from Chitungwiza ku Unit N. Vaigara kumuraini kwagara naZakaria vangu vari ku Unit N. Vakabva vavako anamai moge vakagara mucottage mea kusvika tavakisa the main house ikapera yakavakwa naBeruda aibva kuChipinge chiMudhara so right. Jurahoro ye nePev yakaiswa paipai yakaiswa neRTP ndo vakatiisira paipai vakabva tazovabhadhara mari iyoyo. Ndini furniture yaRenard inorara panesa amai musoro amai mogi izvozvo as it is. Mbedha iwo takautenga kuPelams zvikagara kumba kwangu inini kuGlenview because ndine 3 houses kuGlenview zikabva dzagara zvazvagara paikapera ndopatikatakura tise ndio furniture irumba maRenard. Mbedha ana mogi ezvinezvo amai acho vaitokombrena musina inoti baba mukuru vane venyaya vasina kana mbedha yamukatenga paipai yakatofa ndio mbedha yavairara iyoyo ndinakaitenga every furniture yanga irimo. Samanager. Right. Rikati Innocent Mjintu panapa achitaura nenyaya yekushifta kubva kugrama kuenda kuRTP kuti zvakaitwa nani? Because Innocent Mjintu airamba kuti Mr. Makwira Miti havasi manager. Okay, ndoona ndingiri yakawanika through kuti pakuti andinoziva kuti time yanga yakubviwa kukampani uko kugrama uko kwakuendwa kuRTP. Ndiyo nguva
yavanga varipo hani mazviona ende ndivo vakabatsiridza kuti kunyatsozobviwa kupi kugama uko nena kuti mamwe maningiri munhu anga kutongo ndingangoti munhu anga kufambidzana naye mukomadengu pane zvimwe zvese hani mazviona saka nokuti pakatomboita ningiri zveshuwa vakaenda plus munoziva kuti makwira miti munhu akadzidzawo munhu anga aine chikoro saka pataime yacho avakaenda ikokuya nhau dzemacontract nechiti ndo vakanosvika kumira mberi kuti aiwa zvakamira sososo aiwa apa dai kana pasina havakamira zvesuwa hadinye but nditi kuti kubhendi vamira kudaro hakandimaona yanga yashifting kubva kupi kuchiendwawo kune imwe kampani saka kwaikoko manje ndo kwakazowanika vakunoasista kuti pazova nemanhingiriwa dzimba dzekunana bhedhiyadziyadzi ani mazona kwazova nezvese zvimwe zvavanga vakuita asi kumashows zvavo vaingouya pavanenge vadawo zvavo kuti vauye asi nhau yemari yekuti kumashows kana ikapera inoitwa so haipapa nhambuzira ndazovaona asi vakazenge vakuningirikiri lese kuma-royalties handimanzi nokuti kwakuRTP kwavaendesa nhingende vaizikanwa kwaRTP but kuma-royalties vanga vakupinda zviya zvokuti vanogona kuti natembo raiti awana mari yemarekodzi vobva vati oraiti tikuda kufambisa soda kubhadhara so I think ipapo ndopa kunanyanya kunana mazano chete mazano album iriyo hainini hangu ndipupura zvandakaona vachiita izvozvo vakabatsiridza zvishuwa kumanedza kana iriyo management yacho yekuti benzi apa iye muri personal kuti abve apa here adai so nekusononingirika kuti zvinhu zvakazowanika zvimwe zvese zvakazoitika vanga vanitone ruoko ipapo mavanzwa kavo vainocent mujintu avhazi yakumana ZBC zvikanda kumana koma video chichi zvikanda mdara ora tozovapa ansa mangwana tikati mangwana zvikanzi tikati no it's okay tozokupai mangwana tikabva taini mdara tikaisa video kana topangana pamwenga naye wozokonderwa nomumu toewa netsono mdara ndikafa hazviiti because I want to tell you something hakuna record yakarerisa Renard kubva pana mazano nzungu ndamenya nzungu ndamenya shiri yakangwara zvichikwira uko taibikira doro kaisi hari dziriko kuri view up to now hatina kupfanya dziriko ndakatodzona musi doro yes taishedza amai vake wobva kwachirumanzi ouya kumba uko tibikira hari toti amai basa tobikirwa hari totora mukombe tonwa ina donziringi ndonwa toti right hatishenda ndo pawaiona Renard yet that belief kuti zvinhu zvangu zvinofamba nechiboy ndo zvaakanga angori Renard haana kunyara kufamba akaisa jira reretso muirere achiridza gitara pa stage akadaiso hembe yakovhura kuti murione angasina basa it's because of that anga ari mazviri yes zvichira kuti nemhuri yake yese yanga yakazitambira saka iye pachake ava vaishedzera kuti zvinyawa vaidyidzana sei imimi ndimaiona zvaive zvokungoti yes noti kubatana maoko never zvasingaitike kana zvei zvekumboti vaimba vanombogara pasi vachikurukura vese ayo dembo ngasina Renard hakuna munhu wakaita combined naishoka muno muZimbabwe vakomana vesa aiwa hakuna kana akazeta maybe ndi Oliver Mtukudzi I'm not too sure andichaziva kuti ndiani watikamboita naye but noti vamwe avesa hakuna never hakuna aityika izvozvo iye that brief izvo ndo zvanga ari maari chaizvo zvanga zviri maari anga asingadi right mapanzwa kapo hanzi anga ari munhu wechiboy maiwe madondevezereta kanga mazvokwadi vaitoti kana oda kuti tiche zvechikaranga chababa vake wayandidana mai uyai kana kuzonditora nemota ndeinja undotenga zviye zvake zvomera pedza kutenga kudero utsvaka mugoma wake watenga hari dziya dzainzimamo dzinoikwa mumugwagwa dziya atenga wakatenga makati akanokwana 4 saka atenga kudero
inichobika sidoro sangu tebika sidoro sangu ndakanyaza kuti moyo wangu wakati mbembe akuti aribikwi nemunhu unotinga azvigoni tobika opera muharalomo waiva nedzimwe maziziro aisvikirwa vachitova nemicheka uchiwa uchiti ge vachidzana mukati memba chichivuchirira nenge mbira dzichiridziwa achita chikaranga chake azvopadapo akanga asingadarikiri apo ndipo akanga akabata chikaranga chacho baba vake akagadzira zvakanaka ana kana kumboti pakaipa ndo baba hai asi taimbomuona iye waive nejira raifamba naro reretso reriye kureva kuti waisvikigwa here ipapo ndipo ndisingazivi ndakangokarukapo ndavona kuti wakatenga zvinhu izvizvo asi zvangogara naye zvanga zvisingagara nomwe nyangwe chandaziva chibako chake chiya zvibako zvake zviya ndio zvandaziva ndika ndasvika ndangosvika chetakangouya akandibvunza mufara kuti makadi mai vakadi chakwavachirana utira chibake chake wovuchira kuda wondipa indaisutawovoya tubvu ipepepe tupana chakadai iwopekavo sepepe wopekavo wotosuta tose zvapera akuna unohotira akana tatusitidzana zvatopera wadovuchira ndoti zvakanaka dembo mavara zvatopera imi muna here chigoko ingeera shumba ikwacharumbira muri sivanda ndiri sivanda mapanzo akapoka right pane here pamwe Mr. Pillars pamakati mimi apa makamboitira ofani one day takaenda ku South Africa na Renard takaenda nemota neCrusade ikabva yafa crashed apa Messina takanga tine show ku Gapara kwa Murewa so takanonoka kubva paboda tikabva tinoza semunhu aizikana takatapuwa clearance tatadriver mota tikabva tauya takasvika muno muna Harare na 9:30 uko takamirirwa uko so gitare raRenard reremote takanga tinaro mumotikari ranga risiri nevakomana sanataenda naro kusouth takuda kusvika pachibhanguza pahotera Renard akabva atanga kuridza mazano ndio yakanga iri hit saka gitare ranga riri motika zvanga zvakudaira kupi uko kumota kune vanhu manje kuhoro saka everybody said komana mutitambisa panapa tirikunzwa Renard kuti asi kumona gitare rake tiri kurinzwa mutisenzesa panapa mutabhadhara mari dzedu mukutirinzaya na CD kana CD panapa munhu hapo iri mota akagorohwa gitare takusvika akabva adzima it took us 15 minutes kubva pagate kuenda pastage manje vanhu vaungana panga padzorerwa munhu 1 mari vanhu vakutanga kutodzorerwa mari because the hall was packed so ndandasvika pahall ndikati akomana tine urombo tanga tanonoka tiri kwakati dzanga dza 10:30 tikati from now gitara harisi kumira kusvika 4:30 that was a joke yandisingakanganwe naRenard iwe takarova kurura yatinoti kurura kumagitare iyai gitare rakatanga kurira mota achiri mota vakomana vakabva vatodaira zvakuti vanhu vasvika aona manje saka vanhu manje vasiri kuona dembo gitare rake rikurira zvikanzi mukutisenzesa mahara panapa kutiridzira CD that was mazano record ichangobuda ende vanhu vakapenga vauda kupedzore mari zedu saka imimi pamusic ya dembo yamunoti mazano is my record mazano iyo mazano yachireka kuti zvamunoda ngoni zvaunoda ndizigoni iyo that's my record because why ndo the first record pandikamubvisa kuRTP yakatanga kurecord so to me I loved it yakapinda ndikaprintisa ma-t-shirt ndikaprintisa ma-shirts akaipfeka if you remember that shirt was written mazano that was me now was I carry a pistol in me so azimzana ndudo yangu
Ngati iwe unasha Leonard unozouraya vanhu. Saka dai amdana ndo yangu kadiki fanike kenyu. Right, tikabva taenda ku firearms. Tatatenga pfuti yedu, takaitenga mutaundi anaenda ku firearms atanopuwa license. Tapuwa license. Ina idea know kuti this young man akuti ari pa stage anenge iri muhomwe. Kwauri zvishavane mberengwa. It was shavane mberengwa. Ayatorwa pfuti anesana nevanhu. Mudenga. Ini ndozofone vo usiku. Kwamusati kwani mafoni kavanga ari marendra. Leonard ndoza aita. I drove there. Leonard thrown mapurisa. Ninye kuti aizikanwa zvake ninye kuti vakamunyara akaridzira mudenga. Zikanzi no, I was supposed to kugara nepfuti. Ndikazi no persuade. Ndazonzi ano ngachigara naye because akaridzira mudenga ana kupoint. Anzi yengeri nyaye. Chinzwa manje. Munhu yanenge akati musoro wonyoka. Saka Leonard adi kuudzwa izvozvo. Because andinooneza kuti Leonard angangasina yangani manza. Anzi musoro wonyoka ndosanga uno musoro wakadaro iwewe ndiyengeri nyaya yacho. Nyaya chakatoenda kukoti kumasvingo. Kakagumbuka kanogumbuka. Saka anga asingadi munhu anomuvhiringidza. Kana ukamuvhiringidza ari pastage you can stop kuridza magitari. Airamwa. Zvese zvakunzi makamera chechi Leonard cheche aimira. Kuda kuti umutore kamera uri pastage aisiya gitari woya kwauri. Aisiya gitari. Ende umeka shoti wabva panzvimbo here. Ana hera patati nomufana mumwe ataiti hera aigara pageto kuti muburitse taita muburisa munhu hadi. Apa kamera kanga singadi. Kuzvezvo kunzi kunyara kuita kusi kunyara mushonga. Tanga tiri vanhu vechiboy. Ndo yakanga iri reason. Asi iye anga singete mushonga. No. Isikuridza kweti magitari kwayo kwechiboy. Chana asekuru. Yeah. Kokara pana shara ipepe. Makamunyengetedza sei kuti atorwe video. No, that video kuona yakatorwa kuGrama nga. It was from Grama. Saka zvinhu zvakazongoitwa through Grama. I was not there yet. Ndansati ndapo. But I had time on na boss vachinoti takangoti imbotamba yapo. Iwo vanonyatsoziva kuti toda kuita sei. Ndio video yake one yakabudisa. That was because of that. Vakangomutsa kuti anorika diploma. But as time goes foot akabva achingasangana nechata zvemavideo. Ndo pakabva stopa ipapo. Leonard Dembo was a funny guy. Aibata yes music airidza. But aiwanzoda it was Thomas Mapfumo. Na Oliver Mtukudzi. Aiterera. Asi pa music yake aingofarira kunguridza wakagara. Aida amwene nemurora manyanya vikai muserere. That record. Aitakaridza iyoyo so ari pastage apo I could feel my tears going down. Because it was a straightforward issue. During nguva yakachiri mpenyu. Yes, aitozviziva. Makwikwa yaziva. Akanga aripo because amai Mogi akanga asingadiwe kuti varoorwe nawo. Amai vakanga vane wavo. Vakaida. Saka there was that akana kuzongopera kana kakazongopera nenyaya kuti vakanga vakubatsirwa zvavo but akana kupera. Saka aidiwa ndio angari musheko. Uya asingadiwa manje. Saka that kakrashika. Ndakazoenda kudangare Ndove ndikanoona gogo pandavabvunza ndikati gogo ndichida kunyatsonzwisisa zvakanakisa kuti chokwadi here maisawirirana here nemuroora kuzodzimara dengo aimbeka ambo kai achangochangwa kuwandikwa waiva munhu chai asi kungozochipaka pakati ati vairumura vana vavo vana menyo maviri apo ndichirera ini kubva kuna Mogi kusvika kuna Chenjai kusvika kuna Feni vachimundivisira kwa Chirumanzuku. Uya unofunya chibondo kuti kudai ndati kudai achindivuchira kuti mai makadini uko tavuya navana unobisa mari yake undipa tabisa mwana pazamu saka chomusiya wakatanga ndiye Mogi vakasiya ndikarera ndikazinda naye adokura vachizoteverera Chenjai vakavazvana mune maviri
ndikarera akakura chokuzi chifeni ndikarera ndiko rugoko gumusikanasi ndogwa ndakazopedza ndikarera ndichingoti kana vakura ndenda navo vachifara zvakadii asi chakazovuya hazviitiki izvezvo kwakudo ndishandukira zvake kundishandukira kuti ndio vakatouraya mwana wavo tichiuraya mwana wangu ini kusvika vana vangu 6 vandakazvara ndokuzoti chipo chandakapuwa naMwari ndobva ndauraya ndinja mumwe wakaita sei ndozvazvacho ikambotovuya ribhuru wayo vachivigirwa goni nyikirikiri gedhi kukwirwa gedhi hazvanzi yake yainzi ana kuchinzi hapana vachimuvanza futi kuti aunogwa hagwari kusvika vangozoparadzana vakadero hazvanzi dzake vombiri dzakangoteverana mukoma ndokuita wetacho kuita vatatu vose vakafa. Kuti nyangwe zvake ari murombo garaneni rudo haruna murombo nyangwe zvake ari murombo gara naye rudo haruna murombo rudo haruna murombo rudo haruna murombo rudo haruna mudiwa apa munofungidzira kuti mimi aida kuedza kuti kudi apa waridzira kuti rudo harusarudzi waridzira vana vamai vake ava kuti tinongova vamwe hatigoni kurasana rudo gwedu haruna murombo haruna chii haruna kukechewa kuti mutogwa tinofanirwa kungogara panhu pamwe namai vedu takabatana panhu pamwe. Pane kambo kanoti vamwene nemurora ndapota kambo iko kaya vamwene nemurora ndapota pindaimo semuvhuserere mukwai mugudini pamotokolewa kwai mugudini pari zvakanaka kudini guyo gugugwa njipinja. Munoona chichaitika paya amene kuti chaitika ipapo chingava chipiko yokuti ipapo paakati vamwene nemurora ndapota pindaimo semuvhuserere waitoraira pamukadzi wake kuti vamwene nemurora batanai mugogara zvakanaka mudzimba. Zvino paakazoimbira guyogo wakanga avonei wangachiona kuti mukadzi asati achadii achada mai vake ndio paakazoruimba guyogo kuko. Saka iye mudzimai achinzwa nziyo dzakafanana idzodzo aiti kudi kana shungu ana basa nazvo memoki vanga vasina shungu nazvo kana shungu rekudhakwa nomugaro kwawakanga akaita wakanga akagarika semukadziya wanga akagarika atingamborivondi kuti chinonzi mari inenzi niyotambogwa wanga kusina nyangwe kumusha kwake wanga asingatamburi vokumusha kwake nazvino unonzi wakavakaimba kusaka kuvakaravwa yakaikwa fenisi ikoko kuzaka zvakazofa izvozvicho kanga atovakaimba kuzaka yefenisi asi sarera hatina kuiona asi kungohwavo kuti wakavaka imba yake yefenisi ikoko kuzaka ivo mai mugava ndakanambotiudza kana nyaya mogiwiko zvino une chiharuharu chokuda kuti mai ngavandijekesere gwara rakanaka pabana baba ari kuita vanhu munamba unomba kuti mogibotoshirika kuda Virenzi yakura mwanangu virenzi yakura virenzi yakura mwanangu virenzi yakura virenzi yakwa unoinja virenzi yakura virenzi ya unozivani ko virenzi yakura
Virenzia kwamwene chete virenzia kura. Virenzia murume wako chete virenzia kura. Virenzia kura mwanangu virenzia kura. Veriro, chochoriro, choriro, chochoriro. Saka maichaiva maitamba ere koko. Anjachaba. Zvekujamba iwawo. Iye waitoziva kuti chembera yangu inodzana. Wachi kanotanga nyangwe kuri muri mhoro. Makuchi unobuya ndibata ruko kwachike kumacheyo. Undisapa. Iwe muridza. Injotamba pakati ipapo. Injotamba chaizvo zvemene. Makagadzikirwa zangata. Aiwavo. Je ndichitsika chaiko. Ndoko zvinoita kwekura. Aiwa zvinofadza gogo. Achachogba. Uchaita zvekuchogba nemota. Nazvanzi dzake. Hazvanzi dzake dzinotamba zviya zvokutamba zviya. Takachogba. Saka mimi zvaikutorai sei maizinzwa sei kuti mwana wangu ndiye here uyu? Ndakachema. Ndikati nawe ndatishuwa rumbe mai musachema. Gwake gwako ngoti ngoseka sema. Achangochagwa kuwandikwa. Achangochagwa kuwandikwa. Ndakati ndachokiye muti ndichamangu nishavavonera kupi. Achaifara zvezvekufara zviya. Achitirojera dzimba dzokuvata maningi achiridzira momo. Nyange bhuruwayo takasvika tichirodzegwamo dzimba dzina mafoni tichidya tichiraradza futi tichidya zvisinga zvinodya varungu muzvikuru ndakanchidya zvinodya varungu ini manga mugi mote mari ikagara pazamu kudai novadenga namwari mwari ake mari yaigara pazamu aiwa kuite bundu kudai ndaishaiwe chi takanzira chandoshayiwa kana wani ndaiva murunguzi chaidya murunguzi kwandiaizveni pachena aiwa zvinofadza chose saka imimi munoreva kuti pavana venyu vatanhatu ipapo Givi nasodai naerenadi vanga vana ndo vanga vari kwangwari vakwangwari renadi nagivi naana ndo ngari kwangwari ko Jerifanosi ndakangomita ndichisevenzavo ndizvozvo kozoyani kozouya Juliet asi murume wangu akanga asingadi kuwa izvizvi anga asingambodi kugwa kuti hazi vana vake waingoti vanhu vangu asi vakangobva vachinge vana vamugenzi aiwa ndizvozvo aiwa zvichienda nekuwirirana kwamune muchiita taiva vanhu vakare zvitakatisa zvibata-bata ndizvozvo ndizvizvi mainzwa kapa ichirowa original kana gogo Venenzia usadherere Venenzia yakwapaidzwa nagogo doriro doriro munhu iyeye aizviti ndiri manager ndoda kuchengeta mari ndoda kuzodai akati kuna Leonard tatopedza imba akati ndoda kuno ndingati chiko zvezvo zvekuti kana wazviti uri manager nditi unotofanira kuita basa rese ndizvozvo unofanira kuti apa toda kuchipadai apa toda kuchipadai apa tazodai saka iye akabva ati ndoda chiregera ndinde sezve rufu yaiswa rufu yakaiswa nePG
akati achirega ndinde kuchi ndinde kumatiles pazimtayo apo ndobva apiwa mari yekuti aende kundobhadhara matiles. In fact akapiwa iri cheki yanga isina kunyorwa anything amount, yanga isina kunyorwa. Ndokubva hanzi iwewe kana wasvika ikoko wanzwa kuti matiles erufu yemba yese ari kuita mari then wozonyora chifigure. Ndobva aenda, ndobva anosvika kuye ndobva atenga hafu yematiles. Vezimtawo vanga vaine system yekuti ukangotenga ukabhadhara vanouya nematiles vobva valeya ivo. Saka vakauya nehafu yemba matiles ndobva valeya ndobva vaenda 2 days 3 days hapana. Ndobva amendifunga iye akaenda kuofisi komunhu yeye akantaura kuti zvanzi vanopenga rega ndiende ikoko ndinoona kuti sei matiles akauya mashoma. Ndobva adzoka ndikati iwe ande kuzimtawo kwacho tinonzwa vataenda kuzimtawo zvanzi ayo matiles akauya iwayo ndo akabhadharwa but cheki payakadzoka yanga ine mazimari. Cheki yakadzoka yatenga matiles ku hafu yematiles but iye zvaakazoita manje akayakati mari yashota yandaisa pacheki yashota vanoda chi vanoda keshi. Saka keshi iyoyo 35,000 ndo yaakatora haana kuzonobhadhara kuzimtayo ndo yaakatora mari. Uneza mari yemagitari aibike omari I must tell you this aibike sei pagedhi tichisvika tinopa munhu wematickets anotora pagedha. Inini kana ndiri manager ndinoitorera kuti uitamupa ticket from 1 to 200 matickets tichacheka kuti atengeswa mangani through nouyo pagedhi. Saka inini handina kana access yemari kugirama kana chinokorekta mari cheka inyorwe manager inonyorwa Leonard Dembo. Saka it was difficult. Inini mari yandaienjoy handikukunyebera pandikamubvisa uko ndichimerisa kuRTP gave me 5,000 yaka iri muenvelope. Chikanzi you know what, this is the musician wataida for a long time but akachifera kumuwana so tazomuwana through you we appreciate akavanipa 5,000 rafu murunge makamadze the father asati afa the late Ray. They appreciate varungu but musician wese ari muno they don't. Izvo zvazvo is true. Uneza panapa so pa studio we used to Joe Pangane was good. Aititerera achita sei achienda mamisi ndikaenda nokuridzira independent neso andidika promoting us but you know what paakafakawo I think I saw 3 people musicians vokuchitungwiza vese vamwe vavana kuita sei havana kukwanisa kuya but he was the man akaita kuti vafanira vasumuke andona. But you know that's why now Sungura is dying. Omare, that Sungura is dying. Get me right there. Aisi Sungura yekuseri is dying. If you take a record yakaridzwa na Dembo 1980 ukatora Sungura irikurira manje so you buy Dembo instead of this one because one has seen meaning, 2 the rhythm dzakuridzwa hapo, you know, it's a lot of noise pa guitar. Omare, if you are on the studio kana pa band pa group you don't hear the music through there, you feel it, my young man. Yes, that's music. It's noisy. It's noisy, Omare. It's noisy. Yes. No, it's noisy. No. That's noise. You feel it there. That's you call music. Omare naenda kuchikora inini. I think music yangi some. Ndonyazoona ugudu wepamagitari nemari iri pamagitari nelife iri pamagitari ndinoiziva. Wazinoziva kuti magitari imari yemahara. Magitari. There's no pain pamagitari. Because we go and play 4 hours to 5,000. Ndiye anowana mari. That is Friday. Yataita zvinhu. Ku Saturday tinoridza 6,000. Since I remember kwa Munyarari taitakaridza kwa Munyarari tinowana 14,000. Kwa Mushandira pamwe muse Saturday toridzira akuridzwa Friday kunoridzwa Saturday toridzira 4,000. Kurusununguko bawa toridzira 6,000 over the weekend. Imari yataiwana iyo. Saka hakuna chimwe chinhu chine mari semagitari but mapromoters atinawo manje vaita mistake. Kana wamuna iwe watamuterera, kana wandira iwe
we have got studios, my private studio. Avane ne sound ya kuburitsa, poor or good, what they need, you have paid 1,000 yako recorder. Now time yana time on mabaleka na Bothwell. Waiziva kuti aiziva kana achiseta machine yake studio vakagara kwa kumana vachisaya magitari. Today I'm recording Kasongo, aiziva sound ye Kasongo. Today I'm recording Devera Ngwena, aiziva sound ye Devera Ngwena. Today ndina Dembo, aiziva sound ya Dembo. So we don't have it now. Zvichira kuti even Dembo wacho akada kubuda off track aitoudzwa kuti no, that's not your music. Saka vari kwezvinezvika, they are there for money. I cannot mention one record yakareleased my manje. In a problem, you can only hear kuti ndiningi atanga kushama. Nepa zoridzwa rimwe gitare rimwe hombe racho iri. Ndopa kuti zoti ndiyo akurava. But pavari kuridza pa usi kuzvinzwa because the beat is off now. Ipo pa kutorasika kwakuita. You are going bit by bit, you are going out. Ndosanga ndati sungura yakupera. Because my engineers are pera my private studio. Akusina my engineers. Bothwell na Timon akaramba kurecord Mujuru, Efat Mujuru. Asa achiticha ku university. Mbira. Akaramba kumurecorda, no, I cannot record that voice. Saka mwana kuimbira. Timon, he did that. Because voice rangaraka jejera. We cannot sell that record. What do we benefit? That was the motto of grammar. So tinofonti maintain studio yedu repetition. Yeah, tofonti maintain izvo. Akusisina. Afana mabhadhara mari yenyera pinde pa studio tukurecord. Zatopera. Auende nemari. No. Ku grammar maineta ma audition kana 5 times mchinza ano. Mbonogadzisa ma drum. No. Enda munogadzisa rhythm. No. Enda munogadzisa chakati. Makazunga monzi na Bothwell akutarisa aba na Peter. Vakutarisa kuti right guys, let's go now. You are perfect. Those guys they are danger, those guys. Unapinda. You know, if you get a person like Innocent, kumutu mfana teacher wana pa Mari, they will come up nesungura. Innocent Mjindu. Yeah, that man can play his guitar. And this young man Tendai, my son, he can do it. He can do that one. Kana uri kuseru usati wasika uchimuona iye, unofunga kuti ndimudhara. Ari kumuka. Pandiri kwa gitara ndikazomurambidza kuridza one day. Arandondedza musozi ndikati mfana, gitara ukariwana kupini. Tisiya mfana ziridza dzimwe. Unoza, kunyatsonzwa kuti apa manje ndani muningino wangu Dembo, you know. I felt that. As nangu nizoka kuti night club kuenda madazi ngati aiwa no. Ngari miss. Ndakakumbira apology kune vanhu kuti please mfana ngareke kuridza record iyo. Pane zvanga zvaitika. Unoza ndinozogarisa muna unatenda enda kuenda. I could feel kuti ndina Dembo manje tiri mukrisida tiri kuenda kwakati ndakafika akagona. It's good that young man. Mr. Makuramiti vakambopfurawo nepanhau yePirates. A musician like Macheso and Sulumani. My master tape ava found us at the studio. Vanofound vaitesa vanoda nawo ivo. Kuti after recording vapedza anopuwa master. Vopiwa zvinhu zvake. Then kana vada kukata mamwe vanoita request kunani? Kuna Sulumani. Ochiziva iye pane zvoda kuita sei? Zvoda kuita. Kwete ndozongonzwa. Do you know those people kana vakakata 150 vakauta kata 50? Auzizive, unobvunzani. So that's how they are. Saka ipapo ndo pane problem. It's not like South Africa, my managers are strict. Because in South Africa, piracy are not piracy. Makambani South Africa anta piracy. I cannot use them street. Unaona company ine motikari ine ma salesmen. Because zika ku South Africa the most musician vanorekodera ku Joburg. Saka a salesman akazosvika kuningirikini Cape Town ku Durban. Zvinomutorera 2-3 months. Marikozi vayanenge akuda. Nevanta piracy. It's a company inotowane studio inenge ino. Zviri legal here kana kuti? Azvisi. But hapana zvavachazviita kuSouth Africa. Netechnology. Aiwa, azvite. South Africa kuvantowane motika nemakama nemasalesmen vaita piracy. Nemasalesmen. Vanawo. Masalesmen.
mapanzo akapo anzi kune masales pedi pirates chiti azvibvumirwe yo company chacha industry akomana mpaka ipa 24 minutes past 11 ndongo pa national driver rap sono maitaka ibata kanorondo ya Leonard musoro wenyuka Dembo Mavara Dembo right regarding zopana kuna mkoma Innocent Mjindu hunu wa Leonard Dembo. Inini kwandire vanga vari mukoma munhu ane angaine rudo zvokuti taitova vanhu vokuti inini aitonitora semufana wake chaiye ende zvimwe taingokurukurawo hamune pana kana even pakurara chaiko chaiyatonishedza uya tichitofuga kumbeza 1 pane vamwe vese nokuti ndiri mufana saka pane zvimwe zvamuchiri kutondera zvamuchiti this is fun zvandichiri kuyeyoka nezvangova Dembo zvaakamboita fani inongova ndeyekuMozambique yekuti kune ocean kuya kusea kuya handi kunoendawo chinogezwa saka tatanzi tinobhagucha zviya saka takanhingirika tese handobva taenda vanhu munomhanyira mumvura muyamu ndobva tamhanya tingobanisana tinomhanya tinojambira mvura tingojambira mvura dzakabva dzabuda iri kuvava dzatobuda andipinde futi mvura aiwa dzobva dzatobuda dzakatokuvava hadzina zopinda futi zvangoita fani nokuti takanojambira tese but mabudiro right vanga varipinda kamvura yekunyanza muzoenenge nesautika dzimwe dzenguva kana unika mapundu chairo unobva waitovaviwa ipapo 0712 mukatumira 393 mukatumira papo kamuchikumbira ka link kana 0713 938 mukumbira ka link pa channel kuti mupinde ka mu channel yedu na channel muchizoonera ka zvakasiyana zviri kuitika ipapo munobva matapirirwa kana nemi Omega right 26 minutes past 11 ndongo pa National FM muna National Driver right akabata kanondo yadina Dembo zvisine yazo regatinzo mazo ekupedzira panapa mkoma Michel Jambo ndakazona futi imwe show achidza kwamnyarari mazo yakanga asingachanzi zvakanaka manje achidza akagara pachiyaso ndakapinda mushow imomo ndakamira pa break ndikasvika pa kuzoenda ku room wanga ari pa ngoye kuzoro yeye tikakurukura akatondudza kuti mwangu zvikundikurira izvi zvikundikurira handizonzwa miri yangu eringe yari iri kusiya ndangoti nezviwa ndichinzotozaka ndakaona kuti zviwa mwangu arwara angushingisa zoti kuda mumusi zvadi mwari wagora kuti nzwa dzisi zvikaita zvakanaka asi yakanyatsonozoona handisi kuona ndichirarama nokuti miri wangu hausi kundiitira zvakanaka tikazoparadzana zvedu ndichienda kwandaenda yachingoitokero nemashows ake kusvika achizoendeswa kuchipatara ndichizonzwa kuti Dembo afa message yakasvika sei kwamuri yakasvika through the radio because zvakanga anonzwa paradio Dembo adi ashaika muri kupipa inda handiri kupiko pepe andichaziva ndandiri around Harare ndopandakazoti inini patakazoenda kumba Belvedere takasvika takatoona zvoa vanhu vakatoungana paya ndapandakabva ndaona zvoa mwangu aparara ndakagarako samara mutumbi wake waunzwa nana makwiramiti vaya none makwiramiti ndovanga vari manager wachingwa iyoyoka zvakaitwa zvirongwa zvaiitwa ipapo pakarongwa kuti munhu anofanira kuenda munoradzikwa kupi kumusha pachivi tese tikarongedzana pamwe chete ndii takatosumuka ipapo kuri kumanheru so takuenda kumusha tikafamba samara tasvika kupi tasvika kumusha ndichiri kutoenda kuti paimbi watakaenda nawo ikoko takanga tina macheso nevakomana vebarura vese tanga tinawo ipapo mumwe futi umwe wandichiri kutondera anga aripo ndiyo avhori navanyamondera naivo wamakwiramiti sezvo anga ariyo manager mumwe futi ndiani
ndokuti kangano yevamwe asi tanga tiri a number of musicians vanga vari bepapo vamwe vangu handichanyatsi kuziva nokuti zvazvinhu zvekare asi ivo vandataura ivo ndichi kutondo tanga tinavo kurufu tikatosvika kumusha tikararako tichiimba usiku hwese mangwana acho tikatomuradzika dzamata zvidi zvedu tikazopfarira takuti takudzokera. Hamuna kuridza magitare? Magitare haana kuzoridzwa pasina generator. Takatozori dembo tangadadi takaona generator pakaridzwa magitare. Paingorwa ngoma? Pairwa ngoma tichiimba nzimbo dzake tichingori imba nzimbo pasina chiyako pasina marembo. Akaenda ku South Africa kabva anoonekwa kuti ane chirwere. Saka the mistake what happened there, aimwa mapiritsi ake achinwa zvakanaka. Tora kuti anonzira anoziva chiboyi chamini chipostori ngao yakunamatira. Saka Renard aita akanwa mapiritsi osvika uku onzira samapiritsi. Saka Dr. Patel akanga ari muna Benz Having ndiye aimurapa. Akamboya kwandira akakomborera akati manje I cannot handle it because inini ndatowa muipi kune vanhu because andiende kuchechi. Vaito mutora because vakanga vamuvha kumba akugara kumasoro kuseri kweko. Matepe anonwiwa mvura kuseri kwechitangi chechi ndisi takaisisa kana dembo chita kudoneta kuchechi ari nzira. Saka nzira manje icontributed izvozvo through chi akaita serious adzokera kuBenz Having. Agara iko ku 2, 4, 5 days akaita nani womuti ngauyo. Saka ndozo akaramba achita achinwiwa mvura yekurukova and what have you. Imimi anga ari munin'ina wenyu aikunzwisisai kupa nyaya iyi semusina kumbokwanisa kutaura naye kuti ona munin'ina uku kwava kuenda uku iwewe ona izvi ndo zvakanzi zvinokwanisa kubatsira. Ndakaenda ikoko inini ndikasvika ndakarova nzira asati afa ndikamutaura kuti iwewe nzira kana Mwari achikudayira ndinamatire ndife. Ndakamurova nzira asati afa asati aenda kujeri. Kumurova? Ipo pamasoro paipa. Ayakwazva. Unazanda ndakasvikapo kachida kumutora Renard. Ndakapfeka boots. Sikanzibvisa boots panoti meno panenge pane saka inini I didn't know kuti vanhu vakagarira avachawirirana nanzira. Nenyaya yekuti nzira reason yavakanga vasamudire vabeke mapostori. Reason yekuti musi wechitatu kana kuti musi wechina anorapa madzimai ndo paanouchika. But uyu manje musikana wamusi wewoyo anga asingade kuturukirirwa sei. Saka kwakabvunzwa mubvunzo iyoyo kuchechi. Musi wekuuchika madzimai apatidadi muturukiri. Apadi muturukiri sei. Panenge murume 1. Akabva azoburitsa secret yekuti why is it haade kuturukirirwa kana uri musi wakati. Vanhu vechechi vakabva vanyatsoona picture yacho kuti this is true. Ndo pavakatanga kumakana nanzira. Ndo pakabva pabuda nyaya yerepi ikabva yaita mawitness. Zvechokwadi zvikazvabuda. Asi mambo mukandozva. Aiwa ndakatomurova ndakaramba kubvisa boots ndikandida kutora magumbezi aRenard. Kuti unomurarisa pasi munhu ane mubhedha ane everything. Ndakatomurova nzira ndo pandikatozobatwa. But inini nhasi ndikuziva kuti within the group kune vamwe vari kumuprotecta vamwe vari kuti ngaro. Ndo chance yandikaita because hawaimbopapinda ukapfeka boots but musi ndakapapinda. Nzira akatozoenda kujeri ndamurova. Ndakamurova mbama akadonha negemenzi rake. Kuma around 10 ndaenda ikoko. Kuseni ndida kutora magumbezi uyu ari kuhospital. Manga magumbo. Aiwa ndashatirwa auneza makambenge muchimbo. Zvinodairawo pamwe angadarwe nechipostori. But uneza ndakanyatsogara pasi but mufana ari kufa pa. Uneza you could tell the man is dying akanga ari kuhospital. Uneza zvakandara mudhara kana ndafa muchengete vana vangu. 2 asi ndikapona mudhara ndida kurekota inopisa ka 1 ndobva ndafa zvangu. Akashedza akantaura kuhospital na Ben uneza zvakanditacha so. Nisoma but mfana is dying honestly. Akuntaura izvo so my last days ake. Ende my last days ake akanyatsokutumwa adzimai ake zvakanishedza mudhara vauya ndikaenda kusenso. Uneza you could not believe kuti the man kuti anodzoka aiwa kuti what is going. But akacontribute zvinizvo it was because of the church yaakanga ajoina.
but is it true here kuti kiti Leonard Dembo yakatomboenda kunogara kumasowe? It's true. Ichinzi ziri kumwai wamvura ndikati hakuna zvakadaro man. You see Omar, you know what? Pane zvimwe zvisiri zvaMwari. Andika Mwari anotipa simba but brain ndedzako. Ndo zviriko izvozvo. Kana Mwari anogona kuti Omar chiita mari but kuzesensa kwauchaita iwewe asi Mwari ndiwe manje kuspenda kwaunoita iwewe. So I don't see kuti vachitora kiti vachinoisa why. Yakatombogara ikoko, it's true. Zvimwe zvakatoita miss kubva ikoko. Amai Moga ndovakazinda nahasha because kune VW kombi yakarambirwa nanzira achiti ndakapiwa naLeonard akamusainisa mapepa kuSouth Africa. Yes, takanoitenga kuSouth Africa kombiyo. Yanga ine steering kadikidiki so. Saka ndakaipiwa naLeonard akutenda zvandiri kumuitira. Yet it was a lie because akanyatsoona kuti mufana yadisturb kapfungwa nenyaya yekuti anga akurwara. Saka anomusainisa mapepa paiclearance. Zveshuwa clearance anga nayo. But it was true that haana kumpa. Isisi yandiri kuziva chatakanesa ikoko chatakaita unwilling makombi emvura matapes emvura. Takadhonza mvura tikati muri kuneseka mvura tikabvaiswa matape iwona. Chete. Saka Mai Morgan vakanopenga vakatoenda vakaenda kukoti. Vakatozoenda kukoti. Kutora instrument zvanga zvakusitsana kukoti sei? Zvavakaita Mai Morgan vakatora kiti vakabvaisa kumba panyaya yekombi manje. Ndiye akazoendesa kukoti. Zvokutoti akaenda kujeri nyaya isati yapera. Kuzofa kwaakaita akatofa nyaya yanga isati yapera yekombi. Akatoitora akatorova zvachose. Nzira akafa nechikwereti. Yes. Kana kudenga mumwe anopinda kana ari mupostori. Apinde. Saka pakaoma. Apinde. Zvinowanika mukurarama. Kutora chinhu chemunhu ari kurwara, kutora advantage panenge pakaipa chokwadi. Right. Yanga iri shamwari yamadzibaba Nicholas Zakaria. Yanga iri shamwari yavo. Takawanzwa paipa mukoma Nicholas Zakaria achitaura kuti anga ari umwe wangu taitamba tese. Pavatanga kurwara kudaro ndofunga vakaita 2 years ndichinyatsoona kuti hama yangu yaisonyazoita zvakanaka, muviri uchipera zvishoma nezvishoma. Ndakasvika nguva yandakataura navo ndikati hama yangu ndikuona kunge zvinhu zvisina kumirira zvakanaka, vanyatsondibudira pachena zvikanzi zvechokwadi. Ndapedza mari nokufamba, ndasvika nzvimbo dzakasiyana siyana dzakawanda chida kutsvaga kuona kuti chii chiri kumbobata muviri wangu, asi hapana chizviri kumboshanduka. Nekudaro ini ndainamata, ndakagara ndichinamata kusvika nanhasi uno. Saka ndakafunga dzimwe mfungo kuti mwangu ndikamushevedza kuti auye kuchechi kwandinonamata zvingadi. Takagara pasi tikataurirana nevadzimai vacho, tikavazivisa kuti ndozvatiri kuplana kuti timboenda kuchechi. Kubva tawirirana panguva iyoyo vataenda tese kuchechi kwatainamata, vakabatsirwa nemweya mutsvene. Zvinhu zvikamboratidza kuti zvinenge zvada kudzoka munzira iri nani. Tikatombotanga kutomboita basi tese tichiita mashows, tichiti pandinoridza inini pandinenge ndapedzawo program yangu ivo vopindawo nevanhu vavo voridzawo. Pandinoona kuti zvinenge zviri kurema nhasi, ngatichiri vakaridza nziyo 2 chaidzo, ndaingoti zvakwana hama yangu mbonozororai nditopedzisa chishow. Tichidaro kusvika taona kuti zvinhu zvinenge zvada kuita zvakanaka, takutoverengera kudaro. Takaita tour yatakateenderera kuenda kuChiredzi, tikazonobuda taakubulawayo. Taakubulawayo ndopa zvakatanga kubata zvakasimba. Yanga iri 95 mukutanga kwayo. Zvabata zvakasimba pai parumu patainorara. Yanga iri upstairs. Ndikatoti no apa hama yangu haikwanisi kukwira upstairs. Tikatovatakura inini, takabereka kumusana, tikatokwira upstairs paipa tikatorara. Mangwana makuseni ndikati apa pasisiri pakumira. Patapinda munzira kumhanya kuenda kuchechi kwatainamata, kuti ivo vanga vakutogarira kuchechi ko vachiti ndikandigarire kumba zvozondinetsa kufamba kuenda kuchechi kunonamatirwa. Vatasvika kuchechi kuyo kuti chimbonditarisira umwe wangu asiri kuita zvakanaka. Vatariswa zveyo zvikanzi miri yake yakabata, vanamatirwa. Vapedza kunamatirwa vavarangana ivo navadzimai vavo zvikanzi tomboenda kumaAvenues clinic
kuno kuri kwagara achimborapwa vavaenda kuna Benz kuyekwe vavapinda muchipatara mavo vatanga kurapwa mweyo munofunga vakaita almost 2 weeks varimo ndopa zvakarambira ipapa mukoma Dembo bva vatisiya 95 euro zvinova zvinhu zvakandibata zvikuru nokuda kwokuti tariso yangu yanga iri yekuti vaite zvakanaka vatanga kuita basa ravo semaitiro avaingoita kare asi nekuda zvinokonzerawo zvakabva zvaramba ipapo ndomafambira ndakaita nawo aiwa pari kunzisika ipapo ende zvakakubata isei zvakandibata zvakanyanyisa nekuda kwokuti mwoyo wangu wanga wakaperera kuti dai aite zvakanaka zvigondisimbisawo neniwo kuti zvichokwadi Mwari wedu variko nokuti kwagara usingazive Mwari haufa ukaziva kuti chakanaka chii saka ipapo kurarama kwavo kwaizotisimbisa tose ivo neni asi zvakaramba ini handida kuora mwoyo zvangu ndinoenda kuchechi but ndonzwa kurwadziwa nokushaya kwavo tinozviziva kuti vanga vakuuya kuchigoma inamata mime uku vanga vauya kuzongobetserwa chetereka kuti anga atotendeuka no munhu anga atotendeuka nokuti akatotorikwa ruoko pamusoro akatozvipira kuti ini ndaakunamata Mwari tese tikatofara chaizvo kuti no munhu kana azvipira Mwari anogona kudayira minamato yake andimazvona ndozvinhu zvanga zvatisunungurawo mwoyo wedu kuti zvaazvipira kuti atendeuke Mwari vachamubatsira una iye baba forward Howard pa blog number 4 shawasha mumbaro mu zviri kufaya gogo shoko rakauya sei ire urwere asi kugwara kwaita Renard hatina kuziva kuti unogwara ari muno kwaHarare hatina kuziva nekuti takapedza gore tisingazivi kuti unogwara achinzi wakasengwa akauya muno kwaona nzira kumaposera yanze madzibaba saka vasengwa kudero mudzimai wacho haana kana kuzotibudza kana ndongonyara tikati kuda vagere avo zvekuHarare kwavo ndokuzoti ugwere bhuya bwakanyanyisa nzira kuda ndopakatuma mukadzi waRenard kuti ndaunoda mai vacho vavuye ndopachakavona mota takatokaruka tiri pamukova navana vangu vavasikana saka chakati kumota endea mapurisa ndiye ichibva asvika pamukova achisvika pamukova vakaburuka ndimai Mogi tomorosana paya tikati akuda kwakanaka hako vachibva vapinda mumba tomorosana tobvunzana mufaro zvakanaka ndozowa shoko rokutevera roti mai gezai makumbo tendepi kasinzi tenda munodi mende tinoda kuita kuNazareta munogadzigwa meso mwoyo wangu ndinowavhunduka hana yangu yarova ndikati kuti ndinde ndichari kuNazareta handidi zvacho handidi kaibudo mai budo ndatuma kuti kwanzenda munovatora saka vasikana ndo vakandikurudzira kuti haindai munodi munopagwa meso tageza kwaiva iye mukadzi waDembo wakati musageza muviri gezai makumbo ndageza makumbo tobva tapinda mumota vasikana ndobva vasara ndichipinda mumota takabva kwedu kusina mvura takazoti tasvika pambodzi ndokubva toona mvura saka takadarika mugwagwa unoenda kumba kwaRenard rambe tongoenda ndikati tovhunza kuti tobva tangoramba tichingopfuura kupedza taundi yaHarare yose tichingombotopuza buda ndo muno mapuraizi remata takatanga kusvika ndokubva mota yasvika kwaitonaya ndovona getsi getsi iri kuinoita muno mumundo saka mota yaingoti kwaru chimwe zvemugwagwa zvaingova zvemanimani ndokusvika paya vaya maposera madzibaba avaona kuitamira vachibva vavuya madzimai nanda kudavira ndakaramba ndiri mumota iyo wakaburuka umhoresana namaposera ake madzibaba vakwira vakadii ndopa ndakati kwakuti madzibaba vakwira akadii ndiani
kukashinja amadzibaba vadenja kuhospital kundowedzegwa mvura mumuviri. Ndoba ndakarobwa nehana ipapo, ndichirobwa nehana ipapo chingoti kudera nzira achisvika nemota achibva kuhospitari vakumorosana. Ndakagara pachigaro kudai, asi nzira wakauya akati mode marenza, ndakaramba ndakadai handa kumutarira. Saka vobvunzana voti kumadzibaba vakati kachavasiya kuhospitari. Ndakashuruwa rabuye ndakashaiwa zano randakaita. Ndibvunze kuti kona moti madzibaba vakadii ndiyani, ndakashaiwa zano zvachose. Vachipedzera naizvezvo tichibva tadi tadzokera kumba kurevidziyo kwavo kuya. Tichisvikira kumba ndobva tasvika, oneke muzukuru wake mai Peter vadosvika vachibva kugogwe. Ndokubva tavata. Muvhuro wacho takaenda manhere muvhuro, takwandikati pamubhedha akagara. Wanga akasungwa mavoko pamubhedha, akasungirirwa pamubhedha. Ini njava Renard, ndozvandakamuita ndasvika. Ini njava Renard, ngazi wangonditarira meso. Zvaita sei? Mai ndinogwara. Unogwara unowei muviri wose. Zvaita sei makakona kundiudza? Ndikubva takuverekecha ipapo. Akuverekecha ipapo kasinzi mai mauya here nesikati. Tikati sikati kaedoro. Tikati edoro ndinorimwa nepimba muno. Kasinzi achaingomwira achitendegwe kumwa. Ndikati aivo handina munhu. Kasinzi mauya kuzonditora here. Ndikati ndokutora kunjepi kumusha kwaChirumanza. Ndikati ina handina mota yekukutora. Kai mota dzangu dzainjepi. Ndopakavhunduka mukadzi. Baba mugiri munopengemi. Munochikwanze mota dziripo, ndinadzo ndadzo dziripo. Akati mota yangu mota dzangu kombe iripo. Dzimwe mota dzekusenga ningirikiri maro mikatari dziripo dzainjepi. Ndorakuenda kumusha kwaChirumanza. Tichibva tadi tikati mumbosara makati chumba chabva muhospitari muya. Tichibva ndadini taenda kumba. Chivimbiso chandaita paipeka kuti na 12 ka ndiri kukupa inini ka akambo zvikanda kubva kumapanga amore kuti bimi ka video 30 seconds anditi ka matumira bimi ka pa 0712393852 0712393852 unozviwanira mubayiro ipapo yakarara nemusana.
Right, regaitidzwe panapa kubva kuna amai Mogi panguva yeurwere hwamukoma Dembo. Tanga chaipo akangoti achibva kubasa ndobva ngotanga kuti ndonzwa musoro ndongoramba uchingori musoro wangu rutema apa wanga wabva unoridza kupi yatingati last show yamuchitondera angabva kuchakari musi wacho iwoyo saka mambakwedza acho akatanga kubuda mututu yokuti handinonyatsonzwisisa kuti chii ndifatangoti hande kuhospital ndifatenda kuhospital paya number 1 Baines painza paDr Patel tasvika paipai Dr Patel akangoti handisi kunyatsonzwisisa kuti mututu wacho mututu waibhozi raita zvezvekuti handi mututu unoita zvekudonha zvezvo saka iwo wangu wasingadonhi waita zvekuchururuka zvezvo saka akambotrayawo dokta wacho akambotrayawo zvikaitawo nani atadzokera kumba but izvozvo kungoti musoro wangu hazvina kupera ndopazvakangozangawo miri wese angotanga kuti mabayo angotanga kuti miri wangu handinapa akazopedzera kuti handina pandiri kunzwa kuti apa ndo pari kurwadza asi kuti ndinonzwa kuti miri wangu wese kudi kundibaya baya ndinongoshaya simba handinyatsonzwisisa kuti miri wangu chii kuti ndizive kuti ukandibvunza kuti uri kunzwei handigoni kuzvitsanangura kuti ndiri kunzwei asi ndinonzwa kuti ndiri kurwara. Pane vamwe patakambonzwa kunzi vakazomboenda kunobetserwa kwamadzibaba Nzira ichokwadi here? Ungu takaenda kwamadzibaba Nzira pakutasira pane zvaitaurika chinzo neinstrument yawo yese yakatozombogumisira yakutombogara kumasowe ikoko zvakaitika here izvozvo? Vanhu vanenge vakungotaurawo kungotaura kwavanhu vakanzwawo zvinhu vada kungoti hameno kuti zviite sei nokudaro vakazotisiya kupi kuno here kuHarare kuti vanga vaenda kumusha? Vanga vari kuno, vanga vari kuAvenues. KuAvenues ndoko vakashayikira. Imi pamwe muchirogara kupi? Tata kugara kuBelvedere. Okuzvikwedza echipiri tikamocha nekuti manjai vacha makanga ndine kamuri yangu ndine imba yangu saka yoririra ngati maipicha ngati we ndikati mukabate foni ino pavakandoti muzukuru vakachibata foni kudai saka makochi vakachiregedzai ndopacha pakachema muzukuru kuti mbuya vasekuru vangu vafa kuvagoniti gara papa vistacha bafoni nemhaka yei sekuru vangu vafa ndikati unorevesera ukashua sekuru handifungu chevachiku tichindomuta mukadzi wake kukamuri yake yanovati maimogi mukai foni yavo yakai usiku ndikati nyange vhuri usiku mapurisa ashandisunga foni yarira kuhospitari handi tichibva tikwira mota tichinja takasvika kuhospitari kwechimbambamba kuda kuidza takawanika pazara nemota tavona vamwe vobva vachichema mahospitari mamo tikati kwavanochemei takatsika ndinoshongana momwe wevabhururu wake achichema undimbundukira moti gogo zvimani manyadziwa zvenadziwa ndakawa kuti hapana zvamungandichaurira ndakashiya kuti ndoita chii ndodiniko ndozvirovera pasi here ndife ndindiri muno wangangu zvingavadi nani asi ndakabakwa navakoti tichibva tapinda mumba saka takapinda muimba yaivariyo wakanga atopetewa nyamachira navakoti atoradzikwa saka vakoti vakatimidzika kundibata ndokundibata ukati gogo musazviputira pasi zvaichiwa naMwari hapana zvamuchaita vakasvika varungu masistana vamwe varunguvo vakatanga kundibata mavoko kai mai musachema Renard Dembo wedu wainda asina basa tinoziva kuti wainda kudenga ana kuinda kundota chivuya ivono ndibva ndakubakwa ruvoko ndokuinda mimba yekunamata
ndokundonamata tirimo mukaimai musachema mwinde munyerere mwana wenyu wainja wakusiya ine sivo chegwadzi wavo moyo kuti chipo chedu changa chibaraidza nyika yose nezivarungu tachivaraigwa nemagataraka zvino tasiwa nomunhu usina kana kuti wakaba wakadini asi nomufaro wakanga achiita ndowatishuwisa chibva chaenda kumba kuti wanike vakomana vokumashava vazara vanhu pazara paimba chibva chagara chivata kumei mangwana tichiti isi tododa kudendaku pachirumanzo kuti tiri chindochengeta munhu angakwira ari munhu avate zvarume ati chibva chari mota yemukuwasha wake nje akafa achiti mundisenge naye mukuwasha undisenge undise kumusha kwangu saka vaisa bhokisi mumota mukadzi wakafenda asi afenda mapostoli akavaa ndakamahweshurira mucheka yavo ndikati uyu ndowomopuma mukadzi korenati makamukonewa sei saka uyu ndowomoda mukadzi munonga achipa munhurume ndakakanda mucheka yavo kugedhe ndokubva takwira mota yedu nechitunha chedu vazhinji nemota vakanga vaenda chibva tatevera tichiinda kumusha tasvika pataundiship tokwanika mota dzazara dzokutsingamidza renati chibva taenda paimba hazvanzi dzacho dzakachema dzichizviuraya ndikati musachema chicho muchachema hapasisina chomuchama asi kana nyararai munhu adini ainda akanaka handini mwana wangu unozoita chitaitai zvokuti tai pano pamukova rega andopinda kudenga hana chivi nomunhu renati hana kuba hana kumbotuka munhu chinyararai zvatoitika chibva tapedza kudero tuchiidza vanhu vakachera guva kuma1 yeusiku achipedza kuchiti hwee ndokugara takangodero nobva tandoviga renati paya taviga renati takauya saka mecha mangwani mukadzi watogesa utoti kwai ndogwirira kumba kwangu uno kuharare akagesa akabwirira ana makwira mechi ndokukwira mumota yemakwira mechi ndokuti akandibhejera kuti mai uku gwanguku vanhu varipo uku gwanguku hamuchafi makandiona zvemunokuruzeva handiuyi nditi nemhaka yei kandiuyi ndatokusirai mbombi ndabvatiri imba zvose ndezvenyu handiuyi uno zvefuti eya mafambira zvakaita ndakabvunza vamakwira miti kuti ndevapiwa makaenda nawo kumusha. Ndakaenda na Mitchell Jambo na Macheso ndisakara tiri panze pamoto ndikatozopa Macheso Gumbezi because inda ingonzi baba mukuru aimbe nyika yarara bedroom yenyu nana mai mogi because ndakaenda na adzimai yangu but ana Macheso ndazova pa Gumbezi ndikachira motikari ndakaenda nawo ndova mamisiyeni 2 ndikaenda nawo ende ni papo pa rufuro rina Dembo ndo mamisiyeni 2 anga varipo vanhu vakauya kumba ndobvira kwachirumanzi ndakaona 2 iwavo they were the only 2 ndobatikarara nawo tikazodzoka tese. But is it true here kuti kiti alina Dembo yakatomboenda kunogara Masowe? It's true. Ichinzi mumai wamvure ndikati hakuna zvakadaro man. You see Omar, you know what? Pane zvimwe zvinhu pamari. Ndakazobvunza koko ndikati makwira miti munomuziva here? Ndingakona kumuziva. Baba musi wafarinadi makwira miti waivapo kusvika chimuvigi waivapo iye wakazobva namaimogi vobwirira muno kuvarare vakadzi vamakwira miti vanondiziveni vose vanondiziva tikatomboendako tatogwa tikaendako kuva makwira miti tikandogara tikahura tiriko. Ndofunga amadotirika mangozvukira wapoka ndo mafambiro akaita gamba redu Leonard musoro wenyoka Dembo ndo pazvakaperera ipapapa tine urombo chose kuti
takasiiwa negamba redu Leonard Dembo aigona chose, aidiwa nevazhinji, asi nguva inenge yakwana. Chero tikamuda zvakaita sei, nguva yake inenge yakwana, inenge yakatarwa iyoyo, nekuti tese tiri murwendo, tichaenda ikoko, tichatungamira. Munhu wese akazvarwa achananzwa rufu, hakuna anozviti ndinogara pano. Saka nokudaro tinonzwa kurwadziwa chaizvo, hazvijairike, but zvinobata mwoyo kuti mumwe wedu atorwa pakati pedu, haachadzoki. Izvo zvoga ndozvoita kuti tinyanye kurwadziwa. Nekudaro aiwaka toti zorora murugare Leonard Dembo, Baba Mogiza. Apana ira odamboti turudwe. Apana ira odamboti turudwe. Apana ira odamboti turudwe. 0713938538. Afona ya patinzo. Moti kudi ene gamba redu. Leonard Msoro Nyoka Dembo. Mainzwa sei norondo yake. 0713938538. Right. 0789600748. Regatinzwe panapa. Hello. Hello, masana Zvirise mkomo. Munje zvanadi. Aiwa, tungototarika tiripo. Aiwa, andiya chipinesho kuboera. Right, kuri sei kuboera? Akuboera kwakanaka ndafani nhorondo yadembo ndango pale kuti vaitiri kubarura primary ndo kwandakasidzirawo zvangu inini. Kubarura? Kubarura plus nayo yanatenda yadembo yavaipopota ina basa sai. Anditika? Aiwa, ambaita basa mkoma.
National FM Radio alo. Makadi yenyu. Mushana yedu ndimurwadzi. Inorwadza papi? Kuzoti pakazokurumidza kufa achiri mwana mudiki. Izvozvo munhu mumwe wenyu akangodzurwa pakati penyu ende makavarairwa zvinorwadza, unoziva kuti rina dembo paanga asvika pacho ndo panga paakupisa chaipo chaipo. Tadake munhu apa vakagore randakazvarwa. Haizve gore rakazvarwa ndo ramakazvarwa ni? Gore randakazvarwa ndakafa 9 April 1996. Ndakazvarwa 12 August 1996. Komana tine urombo chose. Hamuna kana kumuona shuwa. Asi mmanzi yake munoipiwa sei? Aiwa, manzi yake hamakeke. Ndinotoiterera yamakeke kwandiri. Aiwa, hanzvadzi tinopa kutenda zvikuru necontribution yenyu. Ndachikumbira kuti haukwanisi here kuzotisira kuchaniwe pane nekutanga tanga yawakamboita kuti ndakapota. Kana zvakati kudarikai zvakudarikai muchatozoiona gore remangwana. Gore rinouya futi. Alright, it's okay. Maita basi. Zvakanaka yatete. Alright. Mm. 0713938538 ka vada kupinda ka pa wireless mumbotiwo turudwe muchitiudzawo ka mafungiro enyu manzwiro enyu amaita nhoroondo tozoti chachiri chiboya muchibaya mwoyo chenyu. National FM Radio. Hello. Hello radio. Hello. Hello. Magadi. Magadi. Ndinosimba ini. Zvakaoma ngoma mane. Mukomana aigona fundo kukumbira kubvunza kuti gogo avo vachiva penyu. Gogo vakatisiya. Havakazotisiya, havana kutisiya nguva yakareba. Right, tinongotenda kuti vafana vacho vari kuva negwara rakanaka. Handitika. Ndiwila jida kutamba kutama. Aiwa, maita basa mukoma widzi. Aiwa, tinotenda. Sharp. Mukoma wila pakutama apo kuri sei nhasi kwakutama ikoko ndisingakani zvakareka ngoma wangu George Manga. Ngoma George Manga zviri kufamba here ikoko ndiye umwe zvakareka aiwa muteereri wechimuti hanzi handisiyani nacho chimuti anogara achitapirirwa ndiyo ka National FM. National FM Radio. Mr. Robson Umali. Baba Magadi. Nozimba yetu Magadi nzuri. Ndinosimba wangu mukoma wangu ndiana wangu muripiko. Taura mukutara na Manase Justin pachiuta. Parisenas. Aiwa pachiuta pakanaka. Ndotenda mukoma wangu. Dembo ranga riri gamba. Taura yenyu. Aiwa tinotorwadziwa zvekuti mazuva akasheka tachiri vapfana taida kutombumunawo bakatinazokwanisa zokupona. Aiwa tinoti asi kuburikidza nemabasa ake muri kungonzwawo mega kuti aiwa yanga iri mhare. Aiwa yanga iri mhare zvekutoti chero nziyo dzake ndo dzandogara ndingoridza mazuva. Handitika. Ya. Aiwa ndopa kutenda mukoma. Aiwa iri kuva. National FM Radio. Hello. Makadiko. Ndiripo Makadiwa Umari. Ndinosimba mukoma wangu. Aiwa ndiri nani. Wakura vaitirovera zvinofadza chaizvo. Ende takarasikirwa mufunge. Taura yenyu. Kana vafana varipa vagoni kupinda ipapo. Kuti kudare? Ichokwadi havasviki. Vanogona kudarika.
Kwete hakuna zvakadaro. Kuti kudaro? Wadarike. Aiwa vafana vakuitawo zvavo. Ipapo manje. Ava vaitawo zvavo, saka vafana vakuitawo zvavo. Ndaifunga kuti sevana vevaimbika waifana kuteerawo nzira dzaifamba nababa. Ndikuona kana tikaenda kudendera uku mukomana uyu haasi kunatsokwapaidza zvaiita baba. Okay, haasi kunatsokwapaidza zvaiita baba. Ndizvozvo chaizvo. Right. Munoziva kuti chii mukoma? Semaonero angu inini, maziro angu inini. Baba ndo vanenge vane chipo. Ndizvozvo. Iwewe urungoita kungotoredzera chete nekuda kwokuti zviri mumba medu, but otherwise iwewe chipo hauna, asi baba ndo vanga ane chipo. Okay. Mapanzwisisa. Ndapanzwisa. Ndaifunga kuti kuda pamwe zvinongoitawo zvokuti inini nedzinza rangu zvingoendawo zvakadaro. Hakuna, hazviite izvozvo. Mimi chipo chenyu imi chiri kubhora, endai kubhora, endai munomhanya kugiraundi. Mokwanisa kurarama naizvozvo. Kana iri chipo chenyu imi chichokuveza migoti, vezai migoti muite mari, siyana nezvemagitari. Yeshuwa. Handitika. Waumari ndandine kumwe kufunga kwandandaita panapa. Ndandiri kufunga inini kuti saizvo zvizvi gamba remhanzi handitika. Yes. Anditi waimbi ava vanonzi vanobatirwa mari hameno kugirama kuchichi here. Ndizvozvo. Saka ndaifunga kuti inini ko mari idzo dziya dzikabatwawo mapesendeji anochengetwawo uku kuitirawo kuti pakaita dambudziko rozobatsirawo pangave parufu kana mhuri yemamusicians. Right. Vaimbi kwavaiwana mari kubva kunana girama kwavaitsikisira kuye. Makambani iyoyo akavhara. Alright. Hakusisina, saka kwavanokwanisa kuwana mari kozvinezvi kunonzi kuzimura. Alright. Ikoko ndo kwavanokwanisa kuwana mari, asi mari yacho manje inenge iri shoma, nekuti mari yavanenge vachiwana inenge iri mari yekuridza kunoitwa mimhanzi yavo. Saka inenge iri shoma kudarika yavanoita kana yavanowana kana iko zvinezvi vari vapenyu vachiridza. Saka zvinonetsa kuti mari yacho inge ichiungana kamwe chete kudai izvi. Vaimbi vanofanira kuinvesta vachiri vapenyu, izvo zvakawana kadhora kaanenge awana ikako achiri mupenyu, wototanga kutoinvesta ipapo, nekuti izvi zvakangofanana nedova, kuti kana amasikati dova rinoita se rinodisappear rese. Apa handirevere kumuimbi chete, kumunhu wese, kuti panguva yatinenge tichiri kuzvinzwa iko zvinezvi ngatiedze kugadzirawo dendere redu ramangwana. Wakaimba musoro wenyoka kuti kwanzizo shiri yakangwara inovaka dendere yayo nguva ichiripo. Vanenge vairevera zvinhu zvakafanana naizvozvo izvi, kuti mangwana kana zvizenge zvashanduka zvangofanana chiri mutambo webhora, gumbo rinogona ngokuvara zvatovharana ipapo. Saka ndepekutoti kana kaunenge wawana kamari kaunenge waonekako ibva watokashandisa zvine musoro, kwete kudya mari zvakarewa nasi wangu anzi, kwete kudya mari kunge madomasi. Regai timbodai makasimbere muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinetwa Somandla Mafia Ndebele weDenda Brothers. Ndinokukokai mese kuti tisangane pano paNhepfenuro paNational FM nepaRadio Zimbabwe na 9 p.m. kusvika na 10 p.m. musi wechitatu 7 May. Tisangane apo tichaparura damba refu redu idzva rinonzi Atove Mazambuko. Muchinzwa ziyo itsva, damba refu idzva, damba refu rakaibva. Tiri pano paNhepfenuro dzedu dziri kupisa muno muZimbabwe. Ngatisangane ipapo, tihlangane kunapo. Nyalivonga, ndinokutendai muve nenguva yakanaka.
ndarwadziwa inini pakupedzerwa nguva nemapostori, munhu achirwara achizotorerwa kombi futi. Ndonzi Colin Masilo kuWeverly Pretoria kuSouth Africa uko. Akurisena South Africa kuWeverly mkomo wangu akuPretoria ePitori. National FM Radio. Hello. Hello, mani magaji. Makasimbere baba. Moto mutana na William Kaendeza ku Borodero. Ndatenda angu. Iwa Zadembo tunovaza nda wote kumuona wao muyeplisi atindazo zvakanaka nemule bakudenga we. Ya zvinhu zvakasirika munhu wedu. Handiti kama. Chokwadi. Aiwa mkomo wangu ndiani wangu? William Kaendeza ku Borodero. Maita basa ngoma wizi. Zvakanaka. Zvikanzirana Dembo mimanzi yake yaivaka uye ndafara kuti gogo vaida mwana wavo igamba chokwadi. Ndinonzi Aaron Makombe Seke. Mimanzi yake haipere zvekumhanya. Masura zeka mkoma Godfrey Mere Gede Wengwenya Brothers. Andina Dembo akaita show Nengwenya Brothers 1994 kwa cheushe kuchitungwiza uko. Ndingoma Godfrey Mere awaka Wengwenya Brothers ngoma Gede. Varipo ngoma Gede vari kuwadzana uko. Busy kugadzira magenerator ndo basa rawiro. Vanotendera nyika yese yeZimbabwe. Otorwa oendapo oenda uko vachinogadzira magenerator. Vari busy mazuwano. Vakasiyana nezvemagitare izvi. Vakudzingirana nemagenerator. Shasha. National FM Radio. Hello. Hello Radio. Makaji ba umana. Makasimbere. Ndinoona na mababa inini ndinoti baba Makiti. Ndatoona kuti ma rivals pana maimo ina sei madaro. Because mukana noronde amaine yavo kuti pavakasimuka vachibva kunhamo vachinama kwiraniki vachiti rangu iri mutariona aba zvakare pano. Kureva kuti vakabvira kudhara vasingabatani. Vamwene nemuroora makwikwi. Chokwadi. But ndo zvatotarisira here kuti vana muchemberi vedu vachimaka madzimai edu isisu. Kwete. Handiti mwana mudzimai wangu inini mwana wavo here amai. Ndiye chaiye mwana wavo chaiye. Kana pane chaanotadza vanomugadzika pasi. Mwana wangu ugara pasi. Ona zvodai. Chokwadi. Saka imi munoona pepari rongo ndiani amai kana kuti mwana? Amai vanenge vane mabenefiti vanenge vachifungidzira kuti hatichanyatsotsika because of this woman. Patingaoni vaichengetwa ingoni? Handizive kuti gradually tinoripedza sei kwatiri takaberekwa. Havasiro vakatanga naro vega. Chaizvo nenharipere hai Barcelona neReal Madrid. Dynamos neCaps. Chaizvo hai gabi. Aiwa, let's hope ana nokuti maprogram katichaita katinge tichida kuti variko iko zvinhu zvapenyu kozvo vange vachiwanawo zvidzidzo ipapa.
chokwadi nesuwo chokwadi tinofana kunge tichotiwo kana matinenge tichitiwo tine vakadzi vedu naamai mumwe medu nevakadzi vedu ngatibatsirane kukansela vakadzi vedu isusu varumewo futi. Handiti muri kuzoona isusu varume ngatiwanewo tine chekuitawo kuonesawo madzimai edu. Chokwadi kuti onaka mudzimai iwewe neni ndisu vanhu vamwe chete ava mainde vedu. Zvavari kurwisa matirisi isusu sevanhu vanowirirana iwe chiteererawo inini chiitawo mwana anoteererawo nomeka kuti pane zvauri kuona chizvo zvauri kuona izvo chidzikamirawo kuratidza kuti pamwe mungaedze kutsvaka linki but zvinongotiremei but iwe unongotaurira munhu waukatora kuti ambotisaya kuzekenyedzawo padiki kuti mungaedze kuenderana. Ko akakuudza kuti chisara namai ako ndakuenda zvakangofanana hapana yekutamba ndodii manje vaumai wangu ndio wandoda wedza kubetseredza ndinganoudza mama here kuti mama itai zvakadai kumuroora hazvibude futi saka unenge uri pakati nepakati ipapo manje ndo zvaitaurwa zvekuti uri kutsva uku yakarumwa. Aiwa zvakanaka Mukoma maita basa Mukoma. Thanks iribo maita basa. Ndatenda hangu. Thank you. Sanora kochete ndiro gurupa kumisa bambo rako. National FM National FM radio. Hello Mukoma mama baba ndimushambiri kubulawana kurise kubulawa Mukoma shambi ayo kwaswera hako anditi kama basa la munoita rinofadza munoziva kuti Mukoma mama muri nyanzvi basa ramunobata rine udzamu zvokuti tunhu twamunoburitsa muvaimbi vedu tinopa kuti nevana vari kuda kudzidzira kuimba vabatsirike uyezve vaone kukosha kwepurogiramu iyoyi. Saka regai ndingoti kuna Dembo takarashikirwa mufungi zvakanyanya zvakadzika mhuri yekwaDembo neZimbabwe yose yaingomufarirawo. Regai ndingouya muchidimbu panhau yakabonzwa last week taura nemhuri yake imwe yekutanga nemhuri iripo yezvino. Gogo vamboda kuita taurei papa pamamuri papurogiramu iyoyo yekuti vange vachida wavo kumba pane uyo anga aripo maimogi. Ndo pakatanga kunge gogo vachinzi vanoda wavo muroora pane uyo uri kudiwa naLeonard. Saka ndopanga ratidza ipo paya futi kuti chokwadi chiri kubuda kuti munhu uyu wakambenge aine imwe mhuri akazoenda pane imwe mhuri ndeumwe umbowo iwoyo. Umwe umbowo wakazara ipo paya kuti chaizoita kuti gogo vai vane wavo. Saka uri watishuwa ariko munhu uyu wainzi ndowavanoda pane uyuyu. Saka pabuda ipo paya futi inhau yepurogiramu yamuinayo Mukoma mumari. Saka muri kuuya chaiko iko ende ndizvo chaizvo ndo mafambiro acho nokuti ndo chokwadi chiripoka. Ndouya uku kuna nzira uku handimbozivi chai kuti hatingashori chechidzivaridzi asi kuti kumwe kunamata kwacho handiozivi kuti kurekorei izvo zvakare. Mota dzotogwa mainstruments emunhu otorwa haakunoshandiswa kuchechi kana kuti angaoridzwa here ikoko kwaaitsvakei mainstruments iwayo kuchechi ikoko. Zvese izvi hatichazivi zvezvoreri uku munhu unogwara redwe zvoitwa ndezvimwewo. Saka zvezvo hatichifariri tichida kuti zvinhu zvedu zvinyatsobuda zvakanaka zvino vanhu vedu amen. Saka ndinangopa kutenda Mukoma wamali kuti munogona takateerera. Aiwa takateerera munogona.
tinopa kutenda zvehako isisi tinongoita basa ka imimi ndimi muri kunze koko ndimi mune muchiteerera. Chokwadi munacho kana ipapa patiri kunzwa manager wacho tiri kuvanzwa manager muri kuvaisa ari kutaura chokwadi toonzwawo ivo mai Mogi votaura nezvecheki yakaenda iri blank yakazodzoka yanyorwa mari yakawandisa ikazove nehafu yemaproduct akasuplaiwa. Hazvinyatsotala kuti zvinyatsohwikwa kuti mari yaibiwa here apa. Hapana pakambobiwa mari apa, hapana paibiwa mari apa. Aiwa handitika aiwa ndosaka muchiona tichizongobata toda kubata mativi ese tozvikwanda kwamuri. Mimi ndimi muchajaja ikoko isati jaje kuno. Apa hapana mari yakabiwa nekuti yaratidzwa manager kuti waishanda basa rake zvakadini. Tinonzwa futi rurimi rwamukoma verhythm yaLeonard Dembo vane pavangada kudzamba kuti chokwadi chisabude. Asi aiwa munhu vanomuziva uyu munhu vakave naye vakashanda naye vakashanda naye munhu ende vanomuziva. Asi ukahovawa manje mukoma pane pavangoita sekunge vari kuda kunge vamufutsire kuti haazikamwe. Asi imi munokuramba makatsvaka nyaya makaita kuti munhu abude pachii. Manager uyo wakagara mudembo uyu kwenguva yakareba iye akabenefitawo sezvo vaibenefitawo nokuti instrument yaishanda kai ndizvozvo yake yaidotaura ndakambovapawo instrument rakashandisa tikadevelopawo tikasvikawo pakati kuini manager ungangoshandawo here asingahori naye vakomani. Ndizvozvo saka ipo paya futi paya pachionekwa pabuda tapaona tapaziva ipo paya kuti chokwadi ndechichi. Mukoma munogona rambai musungodaro. Aiwa zvinoita kuti nevari kuteera vadzidze kuti kana muita zvinhu zvenyu itai zvakanaka zvinoramba zvichifadza kanyika nekuti munhu uyu unenge auya nechipo chekuti tifare. Ndizvozvo inewo munomubulawa ndakamboendawo pashow yake murume iyeyu Leonard Dembo paii pashiri chena apa kana makambopahwawo kubulawa makore apfuura. Aiwa waigona stage yake yaigonekwa yave yakarongeka yanga iri nguva yanga yapfuura yaakaita izvo but waigona murumewo handitika. Aiwa ndinotenda mukubwa wangu. Aiwa nini ndatenda maita basa imi nasa uchadane kumboniona seukashure kwakanga amazvinzwira wapamara aterereka vakakurera vakuru vari kutaura vateereri vakakurera vakuru. Handafara kunzwa history yaLeonard Dembo musoro wenyoka. Dai panyorwa bhuku chairo rine history yaDembo because muimbi mukuru muZimbabwe uyo. Nanhasi tiri kutandara nekufadzwa nenziyo dzake. Ndinonzi tatenda ndove pachitungwizapo. Blatindo, thanks. Vaumali mbuya Dembo panenge panga pane basa. Ndinonzi Mason Megato apa Hopeland. Tinotenda mukoma rine nhoroondo ya Godfather weSungura. Zvinorwadza mukutisiya nekutisiya kwawakaita asi ndonzira yedu tose. Ndonzi Blessing Machona ndiri kuMount Upton. National FM Radio, hello. Mbari ziri sei? Ndinosimba makadi? Zvinenge zvichiri nani. Ndikambarame vachwesa. Pari senasi? Pakanaka kwakutonhorera kuchapisa. Handitika? Zvinoita manje kunhorondozana mitembero yedawa. Vanoziva chokwadi. Saka zvinozongoitawo kuna varoora vedawa dzinozongwa hamugariro ishiri ine mariri ayo.
saka ukatera nhoroondo dzese dzawakatera dzese hapana kana muroora wakambozwa vamwe noita kuti vazodai ane kaitiyo kaanoita pashuga apa nekuti pashuga ipapapa ndo pane nyaya saka hatingawashori haidu kubataurira vaita iwo varoora vedu tikutaurira vaita mundevero vabvotaura uyoyo vanofanira kuti vateereze tezvovataurirawo kuti dai maizodaiwo ndokuti zviro zvifambe zvakanaka zvino iwe kana papashuka apa pane nyaya handitika ndo maonero angu andinoita asi chete tidongo kutendaiwo hako nenhoroondo yekuti inogara iripo kuvana vedu tichazara nevanotazozvarwawo nevana vedu vanodzidza kutambire papa chatinongoda chero kudai paite chipo cheumwe anozoteerawo tsoka dzako idzodzidzo paite umwe anozoteera tsoka dzangu tsoka dzako idzodzidzo dziramba dzakadarira paite umwe wacho unozoteera kuti zviro zvafa pazviri bhisa kuti hapakuina umani aingoite zvakanaka aiwa aripo ndichasiyira mupengese edhimo wagona bati kana endro mupembe handitika haurege wagorewo aiwa ndinotenda mukoma wangu kambarami murayo zvakanaka umari wedu mwari wakuitire zvakanaka alright regeni vanatora muterero wangu wokupedzisira ka pazora nasi National FM. Hello radio. Hello Waumari makadi yenyu tiripo hangu kana imi makadi ndinosimba hangu mukoma tini ndinoitwa Presi ndiri kuBeogoni farm kumazoyo ndizozo kuri senasi aiwa kuBeogoni kwakanaka Rati nyaya yadembo ndainzwa ndainzwisisa ndakaiteera kubva musi wamakatanga kuitaura tadzidza zvakawanda ende mukaona matsananguriro evamwe vaimbi vaiimba nadembo wacho waiona kuti uyu ari kutaurawo zvake uyu ari kutaura zvake mabhonzi vavo here pataurwa naNicholas Zakaria pai ende tese tinozviziva kuti Leonard Dembo akashaya 96 uye akutaura zva95 iye ndiye akakonzeresa futi aiwa zvaita halo aende kuchechi kwake kwanzira inzwai mukoma kuona vamwe vanotaura inzwai mukoma vamwe vaimbi halo unoona kuti vanotirasisa but mimi nechido chenyu nekuramba muchinhonga vamwe vanhu tinodzidza zvakawanda munoziva kuti chii mukoma panhau yemadheti kaika kakare asi ukanzwa munhu achitaura kuti 95 na 96 ka zvingori pedyo nepedyo but kakare madheti anokwanisa kukanganiko chero inini chaiyo kuti nditaure madheti ndisina pandakatarisa zvinotondirasa ende vamwe vanhu vanogara vakandibvunza mazoese vachindifonera kuti ningakashaya rini kambo kakati kakaburwa mugore ripi izvozvo zvinoita kuti handikwanise kutaura nekuda kwekuti ndinofanira kunge ndakatarisa samwe saka nhau yemadheti yaga yanitonetsa chero imimi chaicho ipapo tikada kubvunzai zvimwe zvinhu nemadheti chaicho munogona kutaura kuti ndifunga kuti handisi mukoma nokuti kunenge kakare zvakanaka ndatenda hangu but Waumari tabvuma kuti muri munhu muhombe ndimunoteera ende chamakanakira hamutarise divi remunhu wani munofamba nadzo ende tiri kudzidza zvakawanda kuti munotora uyu isusu zvechokwadi ndikotaita but pane pamwe pandisina kuzonyatsonzwisisa pamhuri imwe yekutanga iye yamakataura iyeye iri kunyatsobudawo pachena here kuti iye Dembo akasiya vamwe vanhu
ya zvazvinoita ndezvekuti kuti zvinzvikwe nekuti pane akataura vamakanzwa achitaura vachiti ndokwandakakurira ini ndo mazira andinotoita saka nhau iripo ndeyekuti panenge pakutoda kuti titofamba kuendapo tinonzwa kuti ndizvo here sezvemii muchida kufarira kuda kuziva chokwadi zvechokwadi right saka chibata imina wacho uyoyo wamakapiwa nhamba dzake uyoyo pamangagonewo kubudisa chokwadi ichocho kuti ere mhuri tichavabata nekuti kana chero iriko zvayo havangambotadza kuziva zvechokwadi aiwa ndinotenda mukoma wangu nekutsigira kwenyu aiwa ndafara zvangu wawo mari ndatendangu tinotenda amara wacherereka ndichakusai muna ngoma Edmond Mpengesi ini nangu ndonozorora ngatisangane muswe wechitatu masikati na 12 mwari wakuitire zvakanaka endo pakutenda kune vese ka vakabatsiridza kuti chirongwa ichi chinge chisvika pamagumo azuva ranhasi hakune zvakawanda chaizvo kuti Leonard Dembo atisiya zvakazoitikawo futi zvakawanda zvakazoitika Leonard Dembo atisiya hakune zvakawanda zvakazoitika zoti zvinotodawo futi anguva yazvo futi asi haapari nhasi unoka regai tingogumira ipapa